kwa ndiro unolipa mombe nato. Mombe nato. Inani na kwanda kaviva ndakaberekerwa muno. Ayo kuberekerwa muno alisidiro dambudziko. Dambudziko ndere kuti hauna hunu. Dambudziko ndere kuti hauna chi? Taura wega, hauna chi? Bo mambo inini ndawada nzwadi muchati kadziso inauye muganda. Andiyo nauye akamanga akatenga samoni ndiani. Ndito. Kweyo akadi kutenga samoni kuya kuchizitaura nauye muganda. Nauye muganda yatomuganda. Uyu aya kuzomangara nauye kutukwa. Munhu akataura kuti mugano ataura kuti wandituka. Murume mukuru ndati uyu akaya akataura kuti dambudziko rangu ndere kutukwa, iwe unoturikira uchiti ari kutaura kuti mugano. Usadaro 21 days to pay. Kana kuti odzokera uenda kwa Nembiri akutonga pano ndi mambo makope. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Nemusauriye kutukirira uchiti kuna Tom wakaora uri chituna pamusoro dokumbira kufonera ndimi mapedza vanhu Fambai. Ndimi mapedza vanhu mumusha. Fambai. Ndinoda kukutumbirirai kumbirirai nokukupisirai mumba nda kukutema-temai kana mombe dzako nda kudzitema-tema ndo mazwi makuru akataurwa. Right. Give more waizwa mosorokomero. Unobvumirana naye ere ungukweti? Zvimwe zvakutaurwa. Ndati unobvumirana naye ere ungukweti? Ndinobvumirana nekuti ndakatuka. Sumudza ruoko rwako Tom. Uti ini Tom Nyazwana. Ini Tom Nyazwana. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma chokwadi. Chokwadi chogari pasina nhema. Chokwadi pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Give more Mazowi. Sumudza ruoko. Ini give more Mazowi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichabvuma kutaura chokwadi. Ndinobvuma ndauti unofunga here. Ndinobvuma kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare. Iwe dzikama nje. Dzikama hama yako ngezi. Achifamba zvakanaka. Sumudza ruoko. Ini give more Mazowi. Ndinonzi give more Mazowi. Ini give more Mazowi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi chogani pasina nhema. Chokwadi chega chisina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Tom. Ndiri
kuda kuti utaurire dare rino matukirwo awakaitwa netarisiro irida kuzoitwa pamberi peupenyu hwako naGive More Mazoe. Taura titi. Mambo ngashunduza murume wemakura awa chinyarara akanditora doko rakaboma handina kutaura ndikanyarara kusvikira musi wa22 July ndakauya kuma8 vakandituka vachitoma ukaora mufanituna uri muroi pamwe chete nasabwa uri muroi vakanyoromba naNorman Manyazwana nemapedza vanhu nomumusha chakupisira mumba imomo anombedzetemateko akatukirira zvitu zvake unganazinamwe vana vangu ari manda chandakapindura kusvikira nanhasi ndakasvika kuvhimaya kuzoenda kupolisi kundinomangana ndinopisirwa mumba polisi yakandidaidza sabo naiye tikabvunzwa zvosvati akabvuma nyaya dzake kusvikira ndasvoti bhedha ndiende kwachifu mushure mezvo musi wa11 mwedzi uno futi akapamidza akaya akanditi imba yari kuvaka iyi awigare unofanira kutema nedemo sabu wakuda kumutema nemupini handitongwe ndikachifu kwekwenya makopa tongwe naine mpire ndokumusha kwame ndo matukira akandeko zokuti nepandiri zvino ndikutotya kuti naidzo mombe dzangu nemhuri dzangu dzinorama asi imba yakatidonhera mvura uku ndikutovaka imwe imba yakanzi awigare saka kutema nedemo makanoromba naNorman muda kutouraya sanga andiomera kana magara andikuti ndikugara ndakabata pura wangu mumaoko saka ndakavadzidzisa mamusakaimaiagara ndichimwe ndachivadzidzisa handinana kupindura nachio Varimweni saba kumsana. Mataura mchiti mimatukirirwa makaenda kumapurisa. Mundeswa makapiwa namapurisa. Mapurisa wakavatoda kuti vanyore toketi tiende kukoti kusvikira mushure munga tukasapurwa achiti muroi nekomiti yake omapurisa vakati akunishangu arimo vakati Mazoe tanga wabhadhira sapuru mbudzi nemuromo wakaita kuti tukasapurwa zvikanzi vanyadza ndamondi kuti ndakati ngakuti nyaya yaide kukoti nokuti ndakamutadzira handine kusvikira tikapuwa masvozi maviri kunzi andobhadhira mbudzi kuna asapo nasabu kuya akatoza chipo chemwedzi anada kubhadhara ndikada kutaura asabu kanzi asabhadhara ndikadaidza nemapurisa kuti kwenyanya pato ndikati nhasi asabhadhara mbudzi yacho vakati hatichengete mapepa kana pasina uye mutunzi mwafunga zvipi ndikati hai ndakuenda kwachifi vakanzi tikuda kuGive More wacho ndofunga ndiye akandichengesa mapepa kumapurisa saka vakanditi kana nyaya yanetsa kwachifi aiwa tokupai statement tikachengeta kuno sasa wangamba witness imo maisha zvakanaka sabu kumusakani mambo warida kunzwa kuti muziva here Give More Mazoe? Give More Mazoe ndinomuziva. Alright. Nauya tiri kutaura panapa yakambosvika munzeve yakasvika dare renyu rikasangana nayo ndikaenda kune dare rangu naika ndagara pasi zvakanaka. Give More, ndanzwa wataura zvakanaka Stereki kuti uchataura chokwadi chisina nini, uye pandakubvunza kuti unopikisana here nezvatataura pano watiwe kutuka zvishuwa wakadini wakatuka. Ungandiudze here pamazwi ataurwa panapa awazenge uchitiwa akapamidzirwa ndikuda maviri matatu aufungidzwa kuti akapamidzirwa asinei nokutuka kwawakaita iwe ndeapi? Pane zvamashoko ataurika ekuti kudini handisi kuziva kuti mukoma Norman vapinda papi iva asabu takauya kumapurisa ndofunga handina kutaura ndoda kutaura pakutuka pane zvakanyoroswa wose panapa hapana kunyoroswa sabu kumusaka pakanyoroswa zvakataurwa naGive More Mazoe kuna Tom Nyazwanda. Handitika iwewe ukati zveshuwa kumutuka ndakadini ndakatuka asi pane zvimwe zvaapamidzira ndo zvandoda kuti unditaurire sekutaura kwawaita kuti wati panapa
ngandira kuziva kuti nauye kuti ndakati akanoromba na Nomeni aitora papi chimwe chi chombe akanoromba na Nomeni chimwe chi nduda kukupisira mumba handina kutaura nduda kuti mombe dzako handina kutaura naika zvakanaka na uyateka asanda kubvunza zvawakataura asanda kubvunza zvawakataura ndiri kutaura pamazwi ekutuka ende handina kumbokubvunza chikonzero nei wakatukirira handiti ndiri kutaura mazwi awakataura iwewe ndambokudza kuti dzikama indoda munhu akadzikama pamusoro chakamira urumbonwa ndorova kazvinodhaka ndaimbono aiwa maimvura ndati munonwa ndinonwa usati maenda kure mauya makamvorova here kana kuti makapedzisa kudaro ndani mazuva ano but inzai vabereki chimwe chinhu chakataura mudare makauya mune pfungwa dzenyu dzamunenge mune nadzo kubva kumba munomadzishandi kunyange makauya muri kudefense side kuti ndakasvika mamba achitibvunza zvakati ndichabva ndati zvakati kunongazvishandi tinoshanda accordingly dare nderechivanhu harisi dare rekumba kwenyu nawo makauya kudare maya kuzoyananiswa pakati penyu ndimi kunetsana mamba havasi kunetsana nachakamira wakaganawo pasaidi kana kuti ndimunhu ari pasaidi pavo imi ndimunetsana saka nhau inenge iripo kuti imi ndimida kuedza kuyananiswa muda kuedza kugadziswa saka pamwe pacho munofanira kubvuma kugadziswa musaite zvokuti tobva tatozva umweni tisingakuzivei kana pfungwa dzamagara muinadzo kuno kuti makatiratidza unhu hwakanaka tinodhira nemi akanaka makada kutiratidza unhu hwakashata tinodhirawo nemi accordingly unhu hwakashata iwoyo tochitsanana mumapena handitika saka garai muchiziva kuti pamuchai muchigara apa pfungwa dzamuinadzo tinenge tatodzona kare itodhira nemi nekuti mune mukamwe kaunga mune imwe pfungwa yekuti apa makope tinoenda todhira nazvo kana tinotaura zvatinoona ndokumbira pfungwa yechimboibvisai kana muchazogara tombogara pasi tozobuda nepanze totara tiri panze toonesana tochitsana pacho handitika saka kuti kana munhu achingwauya pa uyaone pfungwa yekubatsirwa yekubatsirikana iyi pfungwa yatiide munondare atenda muzuu right mazwi akufungidzira kana kuti auchiri kuyeuka awakashandisa pakutukirira kwako ndikungoda maviri chete handisi kuda akawanda maviri chete awakashandisa wakaora rimwe ndiri kuti kudi urimba zvakanaka chii chakakonzeresa kuti usvike pakumutukirira mwana chakakonzeresa ndofunga ndoda kutaura chokwadi pamberi pamai inhawo yomugara ihodhi chaino mwana wangu akadzikama pamwe ndo4 akadzikira murodhi uyu Tom akadzikira waya yake akarovera mastanda but mwana nyakadzika pai akudzika side rangu mata akadzika murodhi handiti yes saka akadzika pai murodhi adzika murodhi ndopokaya sabu nekabheti yavo yemusha indanga ndisipo ndaenda kubasa ndokuzotumirwa mwana nemwana kunzi baba dzokai kwanyoni kwandaivaka ndikwandadzoka ndikuona aiwa pamba vanhu vadi vaungana vari kutotaura nenhau yeungano takati aiwa mugano ina handisiri ndakaisa mugano saidi rake kunemba dzake kwenge akaisa waya ini kusaidi kwangu mwana wangu akuda kuisa chi waya ndopakamukai ndopane nyaya madzishangu ipapo chii maitaurirana muri tu imimi na Tom apo asabhuku vakanga vapo nekomiti yavo alright makakwanisa here kuzobva ipapo kuenda panzvimbo pacho vaitova panzvimbo pacho vaitova panzvimbo pacho kana achisose pavakasvika nesamoni aiwa mapango acho vakaona naika ndakatovaratidza zvese zvakanaka vamusakani samanyanga vana venyu vanetsana ava manzi imi makazokwanisa kunosvika panzvimbo ndozvo
chii chamakaona chingakwanise kuti mudurire dare rino rizive kuti ndo chakakonzesa kuva dambudziko? Dambudziko ndaudzwa naTomo kuti chapesana uyu mwana wachikuru aivara Rodi. Saka Rodi akapinzwa kuwaya kubva kumufiri hwavo achienda kusaidi 1. Ndiri kutiwa Musakanya, imimi maudzwa nevanetsana ndobva vati regai tinopotera kuna baba kuna Sabhuku ndobva maudzwa ndobva maenda imi nekomiti yenyu ndobva ndikuti ndiudzei chamakaona chakakonzeresa kuti chive dambudziko rokutukana kwevana venyu vaviri vagere pabhenji apa. Imimi masvika zvino ndemene muridzi muri kuona mugano kuti right Tom anobva apa kusvika apa, Givemo anobva apa kusvika apa. Chinditaurai zvamakaona ipapo. Ndawa Givemo akataura mwana yake kuti acherere mapango murodhi yomugano. Imi makaona mapango achererwa murodhi? Aripo. Murodhi. Makagutsikana saSabhuku kuti mapango achererwa murodhi? Achererwa murodhi ndikati pango inodhara rirapi. Ndiri kugano wenyimbo tora waya kwavo upinde kati mwenjini. Mumwe wemakomiti members aSabhuku Musakanya ari muno ndiani? Ndimi chete? kudo kundauya kudo kupindu. Alright. Chikonzero nei ndazosvika pokuti ndimi chete. Imimi nouyu muri vamwe chete. Saka hazvizogona kuti munyatsopinda pakati nepakati. Munozoenda muzira makuita hamukoma chokwadi ungandida, hamunun'una chokwadi ungandida. Saka ndachida mumwe zvisinei. Regai nditaura zvangu naMusakanya mune zvakanaka. Musakanya vandibatsire saSabhuku. Imimi vaMusakanya mune chokwadi here chokuti mapango haana kuchererwa pamugano wacho chaiwo asi akanochererwa murodhi pamaonero enyu? Ichokwadi. Givemo, waunofungidzira kuti angakwanise kunyatsokupa mugano chaiwo iwo kunze kwaSabhuku mumusha mauri kugara ndiani? Ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Tangu andipindure. Achisose vakasvika vakaona. Aiwa. Ndati. Uri kuona tigere panapa? Ndikanzi inini waunofungidzira chaiyeye kuti angagone kutonga nhau yokudeura ropa muruwa rweshangu reru namambo makopi, waunofungidzira kuti angagone kutonga nhau yeropa ndiani? Sabhuku. Saka iwo kana wakagutsikana kuti Sabhuku ndiwe chaiwe waifana kukuudza pane mugano. Anditi wagutsikana kuti ndinofana pane kuudza pane mugano. Zvino Sabhuku wako ndiwe vamwe chete wagera apa ndiwe era? Ndiwe chaiwe wakachezwa? Zvino vari kutsanangura kuti zveshuwa mwana wako iwe havasi kuti ndiwe. Mwana wako iwe uyu akanocherera mapango murodhi. Asanda tsvaga witness. Andidika? Right. Zvakanaka. Ndiri kudzoka kwamuri Sabhuku. Ndiraumwe mvura zvishomanani. Ndiri kudzoka kwamuri Sabhuku. Imimi Sabhuku muri kutsanangura kuti mapango akachererwa munzira. Andidika? Nzira iyi ndeyani chaimudzwani? Nzira iri pakati podziva vavakira vakaita vanhu havaneti mumhanyazvanya yokwana mazuva pakati paonekwa nomugwagwa pakati podzimba dzavo kuda kuenda kunze. Zvakanaka. Musoro wenyaya wakauya kuzosumudza imi nekomiti yenyu wakauya uchiti kudii? Tabharirwa mugwagwa. Tabharirwa mugwagwa. Ndoda zitare mukobana wacho akaenda kumubvara mwana wanhu anonzi Ndetwa Richard Mazuri. Famba Nai baba. Mvunzo wangu kutanga kuya pamuda.
Saka imimi tukuti kana imimi muchitadza kukoshesa sabhu ari yeye muridzi wedumu. Pane mumwe munhu wamungafungira kuti ndiangauya kuzogadzirisa dunhu. Pindura chekubvunza ndati imimi kana imimi muchishora sabhu. Pane mumwe munhu wamungafungira kuti angaugadzirisa. Aiwa, pana sabhu vanogadzirisa. Sabhu. Saka sei imimi musikutera zvotana sabhu? Zvikuterwa naSabhuku zvinoda kutaura kuti pamari mari. Mukomana wandinaye Tombo ari kutaura kuti baba vangu vanga vane stand mari. Ibi baba inzwai tati zvoni Sabhuku kana Sabhuku imimi musingagoni kutera zvokutaura naSabhuku. Wamuri kufungira kuti imimi mumwe munhu achachida kugadzirisa ndiani? Aiwa, kugadzirisa kwaSabhuku ngaave ari pakati nepakati chetangu nepandida kuti. Saka isusu tiri kutaura kuti nhau inenge iripo ndoti kana imimi Sabhuku vauya anditi inyaya yakambogara kuvhireji anditi nyaya yagara kuvhireji yaifanira kupera kunzvimbo kunani kwaSabhuku but nyaya yazvira kuna mambo yazoramba ichienda kumberi. Ndichazivawo kwaari kuda kuenda mwana wangu nenhau yake. Mwana wenyu Yetombo mwana mwana womukoma wangu. But parikunzi pamatanga kutaura imimi mati mwana wangu akachera makomba murodhi. Ndakakubvunza kuti mati mwana akachera chi? Makomba murodhi.